Welcome back. Hope ukuthi ngitholeli kahle. I hope ukuthi lapha likhona liyakholisa njengazonke izikhathi or njengazonke insuku mina ngingu-Opha Mpofu. But because sikuzemdanso lami ngeke ngizithi ngingu-Ras Opha with Ras Opha ku-Drumas Media. Okay, today namhlanje sizathu ukuthi sikhulume or sizathu ukuthi sizwe ingoma zika Edikal. Sike sizwe ukuthi yena hayi phela udume ngani, sike sizwe ukuthi yena phela kuzimdanso ufuna ukuthi esipheni hayi asimnikeni isikhathi phela simuzwe. But ngingakasuki, don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Edikal nini Baba kundika again. Alright, watch I know, listen. Anti masaka mteni hapana anotandara kusenga kumateni andidi manaka wanda kungecheni hapana anodzisa chimunya kuseni magete ndekuchusa asi emutemu ini ndino kinura keke kuseni apa vanhu mukaleti awa kumateni ine kubasa ndinofamba chikuchi sika upenyu wakurocha unoda kushinga panenge chisocha pasina chimwedzi mutemo watochinja panenge mukoti vanenge vachingochacha wakurocha unoda kushinga panenge chisocha pasina chimwedzi mutemo watochinja panenge mukoti vanenge vachingochacha vanenge vachingochacha antikangike masaka mteni apana anotandara kusvika kumateni andidi vana vakawanda kungecheni apana anodzisa chimunya kuseni magete ndekujusa asi emutemu ino ndinokinura gedi kuseni apa vanomuka leti awa kumateni ine kubasa ndinofamba dziko saka upenyu wakurocha. Okay, mamunzwa Edikal. Ndaba ndafunga neshamba. Isithi mamunzwa dewa. Anyways, apa tirima mpama ngoma. Baba kundika again. Yakuda kubasura macharini. Yakuda kubapeka zechini. Ahuda Edikal nini. Alright. Watch him. Dinambagara ni chema daima ibanga balipo dinambagara ni chema udaima babanga balipo pangwene upenyo wanga uli nani sichitonzi nini mari apangwene upenyo wanga uli nani sichitonzi nini mari apa kuchoro andina kuyenda ndakachaya akandiendesa chikapu ainditagira mpacha ainditengera nazekumuchaiko komondifondera azikunoku chazotiomera glosari chimbotitumira my god. Apa tirima mpama ngoma. Vana vadiki ndova kulisa mtutu uchati kokonzine nditorine uchuru awaita mnyama udaku kama puru majeru merimwe arikombechu vanova iwe novanofa konera ambuni dore yashikamu na maine nava vana wandochaisaka kunovanofa iwe vanova iwe novanofa konera ambuni dore yashika na maine nava vana wandocha avanofa iwe vanofa Dete kugera kungechatapira balikuza misika misindabira yoshigane kakunge mutemu wemabira fanzi odi pasita hanzi kenyambira tomukiti chawabigo ishikimeni chefila misiki wopa waisa mkoni balikutonda kambondere kotonda irisheni. Hello Zimbabwe, this is Edikal right now. Nasi ndakuigira mangoma matatu ndo anda kupakurirai. Rekutanga rinonzi upenyu wangu roja. Noziza zvinoita malenda azikumbawo anenge achinetsa saka ndakazoona kuti varoda songwa. Yechi2 inonzi nongogara ndichichema. Chemera kuti dai mai vanga varipo dai baba vanga varipo munongoziva nherera zvine zvichiitika zvandikutaura zvinoziva. Yechi3 inonzi kuno vanofa. Vane chitauro vamwe vaya vanenge vachida kudena kuti aya vanga vasazodaro kuno kwanoita se vanofa. Thanks nekundisapota muramba mangoma angu munomawana pamhepo ipapa pari zvino Drumas Media vanokupai zvese wane danho rese izvezvi. Thanks for mamunzwa Edikal. Ndaba ndafunga neshamba isithi mamunzwa dewa.
Anyways, apa tiri mampa mangoma. Saka I hope you enjoyed. I hope muno mafarira chironga chedu kana muchida any Zim Dancehall artist o muchida kuti tiende kuno interview any Zim Dancehall artist munotiudza isusu ve Drumas Media tinoenda ikoko kuti hai vanhu ve Drumas Media vanokuda pachironga che keeping up with Zim Dancehall. Ose ndinonzi Opa Mpofu. I hope tichasangana nerimwe zuva.